atibatike zvechopu chopu. pamusoro vakuru vedare ndadzoka zvekare nenyaya iri kuitika yevakomana Mike Chimombe and Moses Mpofu. Musi wamanga makamirira ndiwo wasvika, judgment yacho yatobuda yakamira yakadai so. High Court Justice Pasirai Kwenda has set a 20-year jail term as the baseline for sentencing, declaring that the massive fraud was carried out under aggravating circumstances. He said the crime involved huge sums of public money and a serious abuse of trust, paving the way for tough sentences for Moses Mpofu and Mike Chimombe. Vakomana vambofana kusanganiswa ne 20 years pari zvino. Ndo pari kunzi pari kumbotangira nyaya yavo. Obviously dzimwe dzinenge dzichiri kumbobikwa dzichimboonekwa kuti panozondikirina chichi, but something fishy is going on, especially on this case. Inini zvangu personally ndakazvimirira, ndine zvinhu zvandakaongorora ndakaona panyaya iyoyi, because if you guys still remember, there was a day pakapostwa na Passion Java achiti Mike Chimombe and Moses Mpofu, achiti Mike Chimombe see you Mascati chichi ndozokuona nhasi chinji ndagarisana ndakuona, ende vanhu vakatanga kufara vachitaura kuti saka Mike Chimombe ari kubva anobuda pakatanga nyaya dzavo, ndipo pavakazosvika vakomana vakanobatwa nechi nemhosva. But padaro before vasizoenda kunobatwa nemhosva vakomana, zvanga zvaitika ndezvekuti Passion Java ataura izvi, Wikino Chivayo akabva abuda achitaura kuti zoni aiwa maprofita nemamuchaona 20 years dzakanyorwa dzakataurwa dzakanzodidi. I was like, how come kuti munhu anotogara aziva kuti munhu achapuwa 20 years? This case iyi ine kumwe here kwayakatombotongwa before kusiri kwa High Court. Nyaya iyi ine zvainge yatogadzirwa ikataurwa nezvayo kare here, because zvinhu zvese zvokuti takatanga kutoda kutozviongorora kuti pari kutaurwa nyaya idzi, but ko iyi 20 years dzakutotaurwa already dziri kubva nekupi, adzowana kupi? Nhasi ndo patiri kunzwa kuti vanhu vacho vatopuwa 20 years. Hamusi kuonawo here kuamana kuti pane something zviri kuitika apa? Hatinyanyopindira nyaya idzi nemoyo especially, cause techingoti vanhu ava ndedzemudanga, pavaidya mari dzenyika, nyaya mari dzembudzi, mari dzechichi, vaingozvijikira vachingozviitira tunhu twelife yavo. But ndiri kungotaura guys, the fact yekuti nyaya yekuti munhu anogara apa judgment ichapuwa pasati munhu wacho asati atotongwa, munoionawo sei nyaya iyoyi? Ndo yandachitongwa yapanapa kuti tionesane kuti handinyanyoziva kuti unenge wakatadzira chii. Ndozviziva kuti vanhu vanotsika madomasi echigananda, unopfuura netractor rako richitsika mugarden rechigananda, ende zvinhu zvacho hazvinyatsozopera mushe, because panyaya yacho pakazoita kuti vasungwe vakomana panga pane kakuaccusana kakanyanya zvakazokonza kuti even ananhikirindi vakubudisa maaudios avo vachitaura achivhayo anga akavasendera ivo vakamabudisa kupublic pachi-includwa mazita ana Mnangagwa nanani, and a lot of people in ZANU-PF were complaining kuti you can't do this, kubudisa uchiexpose zita remukuru wedu. Zvinhu izvo zvese zvaitaurika zvava zvakawanda guys, but zviri kungonditira fani. So kuti saka chivhayo aitorevesa paaitotaura kuti aiwa ana Java zvimaprofita nemazvimbomira izvi vakomana vari kusanganiswa ne20 years. Anyways, handisoda nyawapedza nguva muri yeZimbabwe, because this update haitombonide kuti inge ichirebesa, because mungatozoti kulenda watotozotiswedza panapa. Ndobva ndangoshandisa mukana uno kuzivisa vanhu vese, kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company, ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, mazuva ano zviri izi. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen. Idzi ndidzo shasha dzega vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Zvaunongofanira kungoita chete iwowo, handiti wagara nepassport, contact them. Number ndidzo dzidzira apa idzi dzandakusiyira pascreen idzi, wotaura navo vokuregistera company okuvhurira. Ndoziva kuti vanhu vakawanda vanogara vachibvunza kuti what about permit, how can you register a company without permit? Kuregister company hakutombonid permit, but business permit kune vanhu vanozoida manje, kuti iwo wakuda kuzoranawo maraniro ako, wakuda kuzogara uri munyika, business rako rinziri nepermit, zvinoda mari inosvika iyo 5 million US kuti unge wakaideposita muaccount mako, ndokuti vanongosvika vachiita se vachingonokupa that permit. Ende kutaura chokwadi chaiko chaiko,
pavanhu vese muri kundiona panapa vanhu vangange vane 5 million muaccount. I think 20% of you people ndo vanenge vakanhingirina, and those people they are not interested pakuzoswera vachita se vachivhururwa manhingirikini that way. Vanongogara vangozvitira tuntu vega cause vanenge vachiafforda zvinhu zvakawanda and havatombonide kutombomirira kuudzwa nezveeducation research nevanhu vakaita sesu cause vanenge vakutongoitsvaga matsvagiro avanongoiita voita se votongosangana navo. But to you vanhu imimi manje musina access, musingazive maconnections nemadhiri nemalinks kuti zvinhu zvinowanika kupi, ndimi vandabva ndashandisira mukana kuti chitsvagai company inonzi education research. But zvaizi kuitsvaga because nhamba ndakupai kare, kungorova screenshot, torai nhamba mutaure navo, ende unoziva kuti gore richipera kudai wanawo chinhu chaunoziva kuti ndakashandawo ichi chinobatika, ndakazoregistawo company yangu ndikazovhurwa FNB business account in South Africa. Gore richitangawo parinera kunotanga life yako yakutoendeka, wakutongotanga wakatsika mafuta uchitoenda kumberi zvinhu zvichitongokufambira. So please contact Mukoma Owen on these numbers that are showing on the screen.